Alright, tropisa cheni tochiti chenda munotsvaga. Nurunzwa here? Takutomisa cheni izvo tochitaura tichibudai muchindotsvaga. Munotidaro here? Nhasi ibhadharo nhasi. Saka takuchimisa chimisai cheni, isai cheni izvo. Chisai cheni izvo. Endai munotsvaga kuda kuti mubhadharo nhasi. Fungai madziwa. Manyu muchemwa ndimi tangamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare titaurirane kutora mwana wangu uchimuita mukadzi zvisina mvumo yangu. Anotaura izvozvo ndimanyure muchemwa achitaura, anotaura izvozvo ndifungai madziwa achitaura kuna manyure muchemwa. Mukomana uyu akatora mwana wangu akadhiraivha kubva kuno kwaSAB kuuya kuHarare kuti mwana wangu ikoko, akamutora wakadzoka naye kuuya kuno kwaSAB. Adzoka naye kwaSAB, mukutaura kwavo vanotangana naye kanorara naye lodge yawakanobhuka usiku hwese, ndokuzomudzosa makuseni. Pazviri kuitika zvese zvichimubishi kutsvaga kuti mwana ariki, mwana afamba sei, akangobuda kuma +3 ndobva wangoenda kuchinaya. Tozotsvagiridza kwakuzoona kuti pakazoitawo kuti mwana akazoti aiwa ndakwanisa kutenga foni yemwana. Ndokuzovaronda kwatakawaita nemapurisa kuHarare. Tochizovaronda kudaro tozoona iye mukomana uyu imwe shamwari yake yanga ainaye nemwana wedu kusvika tasvika pawangu vari nemota yavo. Elizabeth Madziwa. Ndokuzovaona tozoendera kumapurisa, ndokuzoya patakaita kudare kuno nekuti chasi ndakachirwadza ndechekuti anotora mwana uya naarorara naye usiku hwese pasina mvumo yedu kusvika tizomuone makuseni. Mwana anga akura ane makore mangani? Ane 18. Kusvika tizomuone makuseni. Chimwe chakatirwadza ndechekuti chizobvunzudza mwana kekasi kekutanga musi wa 26 December akatora kuti mwana akarara naye mwana uyu achizouya kuHarare musi wa 28 achizomutera iye kuti azouya achirara naye kuno. Murora uri kwanini? Kurikwa vamwe akatipoka na mombe 2 kana nembudziwo zvingaiti zviro zvakanaka. Mbudzi ngani? Kana 3. Mombe 2 nembudzi 3. Iri kutaurwa hanzi ndinoda matorwa madamages ekurara nemwana wangu usina kuroora uchiita pamadiro, saka ndakauipe nemombe 2 nembudzi. Pamusoro edare, pamusoro mombe imwe yedare 350, mbudzi 44. Mbudzi yemari yacho ichi 780. Pamusoro edare. Pamusoro emambo. Chokwadi ndinobvumirana nazvo, ndizvo zvakaitika. Hanzi ndinobhadhara madhameji ndibhadhara. Ndinobhadhara rini? Uchiita kuti wandoyeko kana wabvuma hauna kurendesa dare. Saka takuchida kunzwa kuti munhu akaswatuka here.
madamages kana wada kuzondorora mukadzi wako unochizoenda undogara nemadzitezvara ako mushe zvakanaka. Madamages hausi kuroora. Unobvisa rini 780. Ipapo ndinenge ndakukumbirawo nguva yekuti ndozvatiri kukubvunza. Unobhadhara sei? Kuti mbhadhare kamwe unotara mabhadharo enyamunogona tichiona kuti uri serious. Hausi tsotsi. Nokuti matsotsi anokwanisa kubvunza obva aendera tu. pakubhadhara zvinogona kuzonditi rebirei nekuti izvezvizvi masharamba zvitidi kunyeba handina chendinacho. Munhu anoita kundotora izvozvi dainga ndikutoti enda unotora musikana kuHarare peturu waitotsvaga nimi mari maloji maloji imari peturu imari kuenda Harare kundotora nekudzoka dzora. Panguva yega hausikona kuti wakudawo zvidza matare tichikupe mutengo wakareba. Uchiti baba watokurerutsira iwe wakuda kuwashora futi. Right, 1 month to pay. 1 month to pay. 780. Sorry, ma'am. Baba vemwana vakandifonera musi wazvaiti inenge hanzvadzi ndirisisire. Vakandifonera nandi munzira kuenda kubhangi ndina sisita. Vakati tapiwawo nhamba dzenyu ndine hanzvadzi yamwana ndikati zvikanzi ndashira muroora wenyu zvikuya nemuroora wenyu. Ndikati tinogamuchira baba kana zvirizvo asi pari zvino ndiri murwendo kuenda Harare. Vana varipo vanosvika vachitambirwa nemwana. Vandaenda vandasvika muHarare ndadarikira enda kubhangeti. Ndisati ndarara kusvika kwandandaenda ndikati chiregai ndibvunze vanhu vachi vari kuuya nemuroora kungu kuti vaapapi. Ndoka ndakuonazve panhamba dzavo. Ndikati baba mafamba zvakanaka here masvika kumba here? Vakati kwete tisati tasvika tichiri kuchitumbisa kwatete asi tiri kubva ikoko tobva tauya chikumba. Ine kugara kwese uko ndakatomirira muroora wangu wakati wari kuuya naye ndakazoshandisika beparouya Indobvisai madhemeji. Ndataura ini kuti kana achida mukadzi ochienda kundodii kuchindoronyatsobvunzira achiroora. Kana muchida muroora imimi mochinyatsondogara iye madamages ekuita zvaakaita pasina chii wabereki wachiona. Kutora mwana ane 18 years mubereki anotoshushikana. Kana dei ari wenyu mubereki anodii anotoshushikana. Saka kana madzonyatsogara pasi kuti muroda kundoroora hamundobiba. Muri kunzwa here? Mobvisa mari mabvisa mari mochigara pasi mimi nehanzvadzi yenyu muri tete mogara kuti muri muzukuru wenyu kana kuti muiye hanzvadzi utete hwenyu huri pauzukuru here kana pauhanzvadzi. Saka muri tete hanzvadzi mochigara naye ochitaura kuti mukadzi ndiri kudii ndiri kuda mochizondo handina kuramba kuti musandogare muchidii muchiroora. Murumbadzwa tati aya matyorwa kutora mwana womunhu usina chimvumo ndoyatati anobvisa 780 within the month. Ndatenda ndapanzwa ichi asi ndaida kutoziva raMambo. Imi mozounza yenyu tete kana makonana mozounza yenyu imimi. Isu tapedza yake yakaunzwa naTezvara. Asi muroora wangu handimuzivi ndongoziva kutaura pafoni. Right. Iyo ndozvatiri kutaura. Tete kwamuda kuenda tikavevese inzwai oda ndatopedza iwewe undobhadhara wizito pamwedzi wekudii kupera kwaFebruary
February 30. Saka takupa 1.5 months to pay. February 30 unofanira kuendesa 7-8 kwaate zvaro. Nemakosi amaita emasamoni mari sezvaro. Ngati makosi angu etransport kubva kuHarare kuya kuno. Bhazi $7 kuya, $7 kudzokera. Kairi ita $28. Bhazi kubva kwandinobva kuHarare kuya mutaundi ita $30. Toti dusu masamoni imari. Masamoni Mabvisa mari masamoni. takabvisa $35. 35 plus 10 yamabvisa nhasi handiti 45, right? Ne $45 yeyo yemasamoni makabhadhara kukoti. Mwana mucharamba muchifambira, even undotsvaga nzvimbo unotofambira mwana, haingouyi wakagara. Saka tinoda kuti tigadzirise mwana, saka mobhadhara $45 yemakosi yedare, then ne 780 yesi pamwe inobva ita mari 825. 825. 1 month to pay. Okay. Ine hangu ndichida kutsimira pahanzvadzi yangu. Manu usabvume zvinhu zvausingakwanisi kuita pamberi Imhosva. Imhosva ukasazo. Alright, tinokuisa cheni tochiti chienda mutotsvaga. Murunzwa here? Takutomisa cheni izvo tochitaura chibudai muchitotsvaga. Munotidaro here? Nhasi ibhadharo nhasi. Muri kunzwa here? Nekuti ndimi ndichamudiskareja kuti asatsvage mari iyo. Saka takuchimisa chimisai cheni, isai cheni. Chisai cheni izvo. Endai mutotsvage tinoda kuti mubhadharo nhasi. No, warakuti manu. Manu usabvume Kubhadhara. Chibudai mundotsvage mari mumusunungura. Tapedza. Pamufure mambo ndapedzera kutaura tete. Zvinochinetsa ndechekuti pakauya Manass mwana wangu angaenda tete wake nambuya wake motikari yakaenda iyoyo kubva kuHarare kuya kuno. Saka tinotaura kuti nevanhu vakuru vari kuona vana vachiita zvakadaro izvozvo vachikurudzira izvozvo, asi nhasi uno ndo wakutaura zvawakutaura zvinazvo. Kunzwa kwatakaenda takazwa kuti ane mukadzi waanogara naye, kunzwa kwandakaita. Chinogara. Unotsvaga mari. Taakundomisa mujeri uko, ozobuda ari mujeri. Chisimukai. Right, next.